Pastor Mlambo is going to conclude the Sabbath day with the topic, I love you virus. Stay blessed and I hope you get truly enlightened. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you, O Lord, for your blessings that you continue to bestow upon us. We thank you, O God, for you are loving, you are kind, you are merciful. Help us, O God, that we may show this love to others in our lives. May we be transformed to become like Jesus. In Jesus' mighty name, amen. Rukariro ulorangum, rusimbireku na Kristu, andinawiri nemunum, asimuzitara Jesu, dinamira kuna Jesu, dieromane yoyangum, shimwendi chanyu, Rajangu kuti awi kwange dima titi take yo garira mume pahuru yesimba ruwa kwa kendo bata dino mira kuna Jesu diye dombone yo yangu Mwendi chanyu razangu Chirangano chake icho Nechiti doje roparo Sino ndiparu simbiro Pakati pema dambuto Dino mira kuna Jesu Diye dombone yangu shimwendi chanyura zangu apu anenge ouya neturi icha zorizwa nindino rakuti nimire na Jesu paruruji wake dino mira kuna Jesu ndiye dombone yo yangu shimwendi chanyura zangu ndino mira kuna Jesu ndiye dombone yo yangu shimwendi chanyura zangu. Dino mira pacho jani ne kuna gisisa kunyika yoye kenani uko kune musa zorora ticha zorora kunyika Iyo kunenga mbuma soma Ticha zorora ikwe yoto imba Iyo ramozisi na Jesu Ticha zogara Kuma koma akanaka Uri Upenya Uko Kristu Anotonga Akuchina Nima Zorora Ticha zorora Kunyika Iyo kunenga Uwa soma Ticha zorora Ikwe yoto imba Rio ramozisi na Jesu Ticha zogaram
차 기차실까 고리니고 소로라 군이카 이어 군에나 구와 소마 지차 소로라 이퀘요 조인바 리어라 모시시 나제소 나제소 지차 소가라 모여 모여 광구 우노라 구엔다 안디치치로 초우양 야싱아 구팡바 지쳐 소로라 구니까 이야 구내연 무와 소마 지쳐 소로라 이끌여 조인바 이여라 모지시 나제수 나제수 지쳐 소가라 지쳐 소로라 구니까 이여 구내연 무와 소마 지쳐 소로라 이끌여 조인바 나제소 나제소 지차 소가라 makadi vanhu vamwari tinokutendai nekuteerera kwamuri kuita chirongwa chedu tinotenda mwari akukomborerai nekusingaperi patikurama mazuva ekupedzisira pane shikuro dzeupenyu dzatofanira kuti taure pamusoro peupenyu hwanhasi neupenyu unozouya musoro wenyaya unoti I love you virus mugora 2000 muna May pane imwe virus yemakombiyuta yakadistroya makombiyutas akawanda to up to more than 10 million yemakombiyutas there was a day around 5 May 2000 in one day over 4 million yemakombiyutas akadistroywa nekavhairasi kainzi I love you zvaitika ndezvekuti muemail maigona kupinda meseji yaigona kutsanangura kuti a love letter kare kaattachment oro I love you so the moment yaunongoopena kameseji ikako kaidistroya central processing unit yekombiyuta kaidistroya mafiles mapdf maword document mamp3 virus rakanetsa mugora 2000 to an extent yekuti macomputers akawanda especially mabanks nemacompanies akapazwa but chinoshamisa ndechekuti kavirus akanga nezita rakanaka chairo I love you hakuna munhu asingadi kudiwa vakomana nevasikana vanababa nanamai munhu wese anoda kudiwa over and above all hakuna munhu asingadi kuappreciatewa always say kuno vakomana vanopfuura vakomana vana windi vakomana vemabhini vachikomenda madzimai evanhu sometimes unoonana namai vanoita sekunge vasingadi kukomendwa vasingadi kudiwa unonzwa vakomana vachitaura kuti aiwa makanaka mbuya ende muri tsarakadenga chaiyo ende muri simbi makabatana time unozonzwa namai vakutaura kuti imi vakomana imi vakwasha imi hakuna munhu asingadi kudiwa so chakaita kuti virusi ispread anyone akangoona message attachment ichitaura kuti I love you munhu anovhura nekukasika so tiri muworld nevanhu vari kuda kudiwa and for sure rudo rwevazhinji rwatonhora but ndavazotsanangura kuti pahondo iri kuitika pakati pajesu nasatani pane rumwe rudo rwatiri kufunga nderechokwadi asi rudo rwefeki tikaenda kuna 2 Corinthians chapter 11 paverse 14 to 15 Bible noti naizvozvo hazvishamisi kuti kunyangwe nasataniwo unozvishandura achizviita semutumwa wechiedza naizvozvo hazvisi chinhu chikuru
kana vashumiri vake vachizvishandurawo vachizviita savashumiri vekururama. Pointi yandoda kuti tsanangure ndeyekuti vazhinji vanowanzonyora nezvasatani vanonyora chiri chibukanana chitema chine nyanga. Satani sometimes haoperate nenzira iyoyo, anooperate murudo, love. So love ndoimwe weapon iri kushandiswa nemuvengi, asi love yacho mune virus ririmo, mune zvinhu zvinogona kutipaza. Why? Satani haazombofa akauya semutumwa werima. Anouya azere nerudo, ane mazwi akatetepera anotsvedza. Why? Anoda kutipaza. Mukati mebhaibheri mune imwe nyaya inotaurwa inosuwisa, kuna 1 Kings chapter 13 pavhesi 8. Yeumwe munhu wamwari, munhu uyu haataurwe nezita rake, anongonzi munhu wamwari akabva kwaJudha chenda Bheteri. Uyu munhu wamwari uyu akanga atumwa namwari kuti aprofite pamusoro peatari. Akasvika Jerobhoamu ari kupa zvipiriso, anoprofita pamusoro peatari. Profesi yake yakanga iri yekuberekwa kwaJosaya aizounza saniti muIsrael. Aprofita pamusoro peatari inobamuka nepakati. Jerobhoamu anonongedzera munhu wamwari, ruoko rwake runobva raoma ipapo. Raoma, Jerobhoamu anochema kumunhu wamwari, anoti ndinamatiro. Munhu wamwari anomunamatira, ruoko rwake runoita zviri nane. Jerobhoamu anotaura kumunhu wamwari, handei kumba tinodya. Munhu wamwari ane masoko anotaura ari pana 1 Kings chapter 13 pavhesi 8 anoti, asi munhu wamwari akati kuna mambo, kunyange mukandiganhurira imba yenyu nepakati, handingapinde kwairi kunyange kudya zvokudya kana kumwa pano, nekuti Jehovha wakandirayira nesoko rake akati, usadye zvokudya kana kumwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, haana kudzoka nenzira yaakanga aenda nayo Bheteri. So munhu wamwari ari kutaura exactly zvaudzwa namwari kuti handifane kudya zveko, handifane kumwa zveko, zvekare handifane kudzokera nenzira yandauya nayo. Shuwa mambo vaedza kumunyengetedza akaramba ndobva aenda. Mukati menzvimbo iyi yeBheteri makanga mune muprofita mutana, haataurwe nezita rake, anongonzi muprofita mutana. Zuva iri haana kuenda kuchechi, but vana vake vakanga vari kuchechi vanonoudza muprofita mutana zvakanga zvaitika, mabasa esimba akanga aitwa nemunhu wamwari, zvekare kuprofita kwaakanga aita pamusoro peatari nekubamuka nemirako yaakaita kusevha ruoko rwamambo. Muprofita mutana anoti ndigadzirire chigadziko pambongoro. Anobvunza kuti aenda nekupi. Vana vemuprofita mutana vakanga vaona nzira exactly yakanga aenda nemunhu wamwari. So muprofita mutana anomuteera, amuteera anomuona akazorora zvake. Asvika kwaari pavhesi 13 inoti, ipapo akati kwaari, neniwo ndiri muprofita sewe. Because muprofita mutana akanga ati uya tende kumba tinodya. So munhu wamwari uyu anotaura anoti, aiwa mwari akati usadye kana kumwa zveko. Uyu muprofita mutana anotaura neexperience, because akambenga ari muprofita oro akanga ari muprofita, but anotaura neexperience, nezwi raipangidza kuti zvedi akanga ari munhu wamwari. Anoti kwaari, neniwo ndiri muprofita sewe. Vana baba nana mai, ndauya kuzotsanangura pamusoro peimwe virus inonzi I love you. Muprofita mutana uyu gesture yaakatora, by the way, akashandisa transport yake, akashandisa fuel neenergy yake kutera munhu wamwari. Matauriro aakaita naye akanga azere nerudo. Chinhu chaari kunotageta central processing unit. By the way, Satan achaedza nzira dzose dziri nice, dziri sweet. Chinhu chaari kufokasa central processing unit. Ipo pamoyo panoitwa major decisions eupenyu. Maiziva heroti kana hove ichiora inotanga kuora musoro. Zvimwe zvinotagetwa nasatanika anonotageta pacho panoitwa madecisions eupenyu. Maiziva heroti muvenga haana basa nazvo. Kunyange nyoka kana ichimedza inotanga kumedza musoro pacho panoitwa madecisions. So munhu wamwari uyu haasi kuziva kuti ari kutamba nevirus. Uyu mudhara uyu ari kutaura anexperience. Regai ndibva ndataura
rimwe virus rinonzi I love you rinogona kuonekwa kubasa kwatinoshanda chaiko chaiko because munhu waMwari uyu language yaari kutaura ari kuti neniwo ndiri muprofita sewe maiziva here kuti kuno vamwanhu vakapararaka vakaparadzwa nerudo here kumabasa kuno vamwana namai vakarepwa vasikana vakabviswa umandara nabosi aimupa mari very nice yese zvaanoda imupa achitomupa maofu and ari nice achitotaura kuti after all kainga tinoshanda tese wani kune madikoni vakabva pana Mwari ka havana kudonedzwa neumwe muvengi wekure vakadonedzwa nemadhikoni avaishanda navo vachitaura language yekuti inga ndiri wazonyanya kuita special zvakaita sei inga ndiri elder sewe pane chakaipa here kungoitawo mudzimai wongoitawo kana small house this and that ndo exactly zvakaitika so munhu waMwari achinzwa masoko aya vakadzokera kumba ndobva vanodya soko raMwari rinotaura kuti vari kumba soko raMwari rakauya pamuprofita Mutana ndobva rataura kuti hauchadzokere kumba naizvozvo akadzoka naye vakadya ndanguya kuzotaura kuti be very careful rudo iri ruri so nice runonzi I love you vari kuisaka wedye kuti virus ka vanhu vakazodiscover kuti yakanga iri virus it's very unfortunate kuti vakomana vasikana pamunozoziva kuti ivirus it will be too late yaitika pinda ka the moment yaunongoklika bedze it's gone computer yako yaparara love number 2 inogona kuwanikwa muchikafu vadzokera kumba vakatanga kudya love iyi inogona kuwanikwa kubasa nevanhu vatinoshanda navo hamene tashanda navo for how long vanhu vanogona kuya vachitaura kwatiri very nice kuti wazonyanya kuve special zvakaita se inga tinoshanda tese wani there's nothing wrong about this inga tinozviita wani tinotombotorawo mari wani pane chakaipa here kungogona kungoronga so muprofita Mutana language yaari kutaura ari kuti neniwo ndiri muprofita sani sewe so kune vanhu vakawanda vanogona kuya vachitaura neni ndiri mudikoni sewe what's special about it ndiri elder sewe ndiri mufundisi wani sewe ndo zvatinoita kuti tirarame ungararame muzimbabwe usina kudaro so love iyi inogona kuonekwa patinoshanda chaipo chaipo maiziva here kuti Constantine aona kuti umambo hwake hwakanga huchidzikira zvishoma nezvishoma akaona kuti the only way out kujoinana nemachechi because Roman Empire yakanga ichiatakwa nemabarbarians so akaenda kuchechi achiita sekunge atendeuka but it was I love you virus so asvika kuchechi by the way makristu emusangano resmina vakanga vakatiza vamwe kwakitsi yatota pombe yadonha homwe yareruka Constantine akauya achitsanangura language exactly iri kutaurwa nemuprofita Mutana kuti ndatovawo mukristu semi actually nditoriwo mukristu so machechi vari kuda kuvakirwa machechi no problem anything chamuri kuda no problem ndatovawo mukristu semi so people didn't know kuti kisi yavakaita naConstantine it was a kiss of death chavaifungidzira kuti in love pampa nevirus inonzi I love you virus achingopinda muchechi bedzi ndo pakaita machanges akawanda change of sabbath change of baptism change yemwe mitemo yakawanda ndo pakapinda corruption vafundisa vakanga vari kwakitsi yatota vaipersecutwa musangano resmina havana kupondwa zvakaitika mulove Constantine akatouya azere nerudo so verse 19 Bhaibheri rinotaura naizvozvo vakaenda naye kumba vakandonodya ndobva vanodya magrivodi chakaita kuti munhu waMwari ave comfortable aiti ndine muprofita Mutana ane same profession yakafanana neni aisaziva kuti akanga ari kutamba nevirus so what happened sangano dzvendera Mwari vaenda kumba vakanodya rimwe virus riri mukati mefood again I've noticed especially hanzvadzi dzeduka dzikangoona pane chikafu bedzi vanogona kutengesa umhandara maimboziva here kuti vakomana nevasikana the devil is prepared to give you anything as long uchigona kutengesa soo yako kuno vasikana vakawanda vakatakwa nevirus inonzi alive uyu yakauya riri mukati mefood kuno mwasikana kuti vakangonzwa munhu wemachipisi bedzi varasa umhandara by the way
machips angori magwira akaiswa mafuta anopisa kuno mwasikana chakaita kuti amitiswe akapuwa chibanzi nedrink rinenge penicure it's gone muprofita mutana chakaita kuti afe akanga iri nyaya yefood because vari pakati pekudya soko ramwari rakauya this time kumuprofita mutana zvikanzi nengare kuti hauna kuteerera soko ramwari hauchadzokere kumba for sure ari pakati perwendo akabvamburwa neshumba akafa so food ndo yaita kuti vamwanhu vaparare ndiri kuita imwe research I was shocked kuti mama animals like fish adziitwe attracted nefood pangagone kuita mahuswa maweeds anefood no chinoita attract maanimals chinhu chekutanga isecurity that's why bible richitaura kuti moses akaramba kunzi mukunda wafaro food yakanga iriko kuijipita by the way egypt was the first powerful nation it had a well refined battalion by the way civilization yakatangira kuijipita zvese zvavaida zvakanga zviripo chikafu chemhando yepamusoro but moses akaona kuti security yakanga isipo divine security mwari akanga asipo ndobva atiza dambudziko ranhasi kune vanhu vanoda kudya and isaine mazuva ekupesera kuti vanhu vachange vachidya nekumwa kunova mwana namai vekuti vanogona kutengesa zvese nengari yekudya bedzi zvinhu zvinongorarama few minutes zvinogona kupaza vamwe kuno mumwe akatengesa udangwe mukati mebhaibheri nengari yekuda kudya bedzi ndo problem imwe iri kuitika mazuva ekupedzisira so love inogona kuuya mukati mekudya chaimo chaimo pane murume anonzi John Tabor Luthuli the first black person kuingenjwa nemamissionary akanga auya pasolusi akanga ane business retransport raaita aibva nemagoods kubva kusouth africa achiuya nawo mubulawayo but nengari yechirwere chemombe render pest chakanga chapaza mubulawayo 1896 mombe dzake dzinofa madhonga anofa saka anotanga kugara mubulawayo varungu vaona kuti uyu anogona kutaura chirungu ndiye akava first translator lecturer pasolusi achibatsira kuti varungu vagone kucommunicata nemanatives pane vanhu vakangobva muvillage from nowhere ndobvauya nezvimuguri zvechibage 2 zvikanzi vatabha Luthuli muri munhu ari nice very powerful vanhu vedu ari kubhenefita needucation yenyu hatina zvatingagone kukupai except zvimuguri zvechibage zvinonzi paakadya chimuguri chekutanga that same self day akafa pavakazonocheka chechipiri vakaona kuti pane poison John Tabor Luthuli haana kutsikwa nemotokari haana kubhinwa John Tabor Luthuli haana kushudwa nepfuti akafira murudo chenjererai vhairasi rinonzi I love you virus ndiri kutaura nehanzvadzi dzangu vasikana ndiri kutaura nevakomana maiziva here kuti imi vasikana mukomana kana aakuda musikana anova so nice anoita rudo rwamusati mamboona mukomana anotaura nebhesi anopesera kutaura nekafirst 10 achitaura so tinoziva so ndikangofunga nezvako soka hazvina basa ndemusuwa wesadza ndobva ndatongosiya ipapo unoziva nyange ukaenda the other side yekariba ndinosambira ndichinetsana nengwena usanyeberwe akangorara newebedzi zvapera nyika yanhasi iri kugomera nekuchema nerudo runonzi I love you munoziva here kuti kune vanhu vakabirwa zvakaitika murudo zvokuti paakaextend achibhadhara mazakwatira emari aifungidzira kuti ndawana shamwari yeupenyu yeti ivhairasi inonzi I love you saka bhaibheri soko ramwari pana First Kings chapter 13 paverse 30 bhaibheri soko ramwari rinoti akaisa chitunha chake mubwiro hwake vakamuchema vachiti haiwa munun'una wangu mazwi ari kutaurwa nemunhu muprofita mutana ane language yaari kutaura achiti munun'una wangu chinzwai nawo aakutaura kuti alas my brother because mission accomplished be very careful ende rudo urwu runogona kuoneka even pahama kunova mwanhu akaparara nekuda kwehama chaiko saka I love you virus iyi musafunga kuti vhairasi inowanikwa kune vanhu vasinganamate kune masatanist inowanikwa kune vanhu vanonamata kunyange veukama chaivo chaivo so kuchema kwake panhamo mudhara muprofita mutana aiti alas my young brother zvinogona kuitika maiziva here kuti vamwe vatinoti mabrothers chaivo chaivo
vano gunangu wa sirima brothers. Maizia ere kuti munaka discourage David kuti arwisane na Goliath. Akanga ari his elder brother Eliabi. Ndiyo kumutuka watu nema nyawi. Wasiana nema kwa iti vire pano. Maizia ere kuti rimwe virus chairo chairo. Runo guna kuwani kwa mukatime upenyu chaimu, mukatime muri. Pani mavirus akawanda anuya mufumi love. Rimwe racho runonzi eros type of love. Mukomana ada kurara newe, but kana mukomana akuda kurara newe, anova naisika, anuita rudoro, osatu wambona, anokutengera everything. Jawosina mbo vira waka imagina paspezo otu nga tengeru. Ano guna kutengira latest phone, anything cha urukuda, yembe, kwacho kwa Edgars, ano guna kuenda newe, kwete kutaru kukuda, ane cha urukuda ubapa uri, love irimo mkatume Bible, mchini kuna ngarerote Amunoni, aka rwarira Tamari, jinonzi aka wondaka, zokuti Tamari mumoyo maka aka tuwa kuma anaka, andisa ndambona rugoro, wakadaro teni extende kuti munano wonda, maizwe rote wakuma anaka na udaurara newe, ano guna kuwe so nice achikuta ura za osatu wa mbonzwa ende kuna wa mwasikana wanu nyeberu wanezini usilipachena unu za soka ende unu za babu wangu wane airport ende mariaka wanda tukusha tu manager segi unofungi ende unokwizwa ndege mashanga kuna wanu waka wanda wakwizwa ndege mashanga so tukunyangwe mkarota ana maka garapa msoro penyanza masasai gungu achikusese zai pane zaaru kuda kwa uri. Once akangozwana bedzi zvapera saka eros type of love ka by the way nyangwe kunowaro ari married maisa roti munhu anogona kutravela more than 400 kilometers or miles achita songa ada ari kukuda ada ungorara newe akangorara newe zvaita sei zvapera kuno mwasikana wamwano chapukatidzwa vamwano batwa songe makota pea epamusika kuno mwasikana daita itora mazamo awo. Totura my fingerprints, we're going to be shocked. Maizona zibuno zana natane wana shumeke wakuma rain. Kuna omu wano wanufungi ziroti rudo recho kwadi. Handi rudo recho kwadi. Pane something charu kudapa uri. Tika zidza again mkatume Bible. Pane ime love inonzi landers. Very short lived. Do ya kaituwa ni mprofita mutana. Mafambiru haka ita achimanya ni mbongoro. It's not kutahida mprofita mutana. It was professional jealous. And the prophet munhu wamwari akati wakomanaka andisati ndambona effort yakadai nezera remunhu wamwari anga travela kungondiona bedzi zvikanzi aiwa ndanguya zongokukwazisa kungoti paitwa program yekuchechi ndandisipo ndatozoudzwa nevana kuti maita mabasa makuru ende muri kunzi maprofita atarika bamuka nepakati ndanguya zongokukwazisa bedzi munhu wamwari kungoona kuti zvakamira se and don't worry. Hande ikumba tinodya nekuti neni ndiri muprofita sewe. So this love iri short lived. Maizive roti kuna mwana anoita love iri very short lived. Ane something chari kuda akangochiwana bedzi ya gone. Munozive roti munhu anogona kupa 100 years. Achiziva kuti kupera kwemwedzi unenge watambira. Achada moo kubva kwauri. Maizive roti kune rimwe rudo roti munhu anotanga achakubereka chaita sei. Anoda kuparadza that type of love yoyoka inonzi I love you virus. For own information, zvinhu zvatiri kutaura izvi guys, hazvigone kudictateka. That is a computer yaitoziva again ka, ingadai sina kumbotendera kuti virus ripinde in the first place. Zvinhu zvatiri kutaura zvinoda simba riri pamusoro kuti rikwanise kudictata. Kuna mwapfana anoti haiwa after all pastor. Tunoziva kuti zvinofamba sei atina experience nezvinhu izvi. Maiziva here kuti unogona kuchita headmaster, unogona kuti but Satan uya ane experience. That's why book ra Ezekiel richitaura kuti tarira akangwara kupfuura Daniel. Daniel was 10 times wiser kupfuura maprofessors ese muBabylon. But verse iri kutaura uyu watiri kudila naye Satanika akangwara anoda rimwe simba ra Jesu kuti gone kudictator mano ake. Because murume uyu akadonedza mhare varume vakanga vakasimba vana Adam vana Samson vana Demas vakada nyika yazvino vakaenda so mukomana musikana augone kudictate type of love in kuno mwasikana na musikana akaita kugara achibuda tumadziwa achinyeberwa ne love yekunyebera e virus maiziva here kuti makagara muri tu kudaro
Pano mwanu gunongari serious umaru kutamba newe. But it's very unfortunate kuti anerudo rwe fake virus love au bofoka dictator zinuda simba rumba kuna mwari. That's why mwamunyora nanzi Ellen White achiti kana maa kupinga panyai rudo hii. Kana maa inamata kamwe chete. Wezera kaite katatu. Because if you are not very careful, uchachema for the rest of your life. Wacho oru kudaye ndiye face ya unu pesira kuona. Watende ramta. Do face ya unu pesira kuona. Endo face ya unu tanga kuona. Panupinda muranzu wezua murumu. Kwa itapani ime inunze storage type of love. I virus again. Iri runungo dealer beds. Nemu soro. Richi dealer nezinu za unu. Dari chance reasoning. Maizime roti zimwezi. Poza tunopiwa zine ine love. I fake love actually. Pane za ziru kutageta. Ziru kutageta central processing unit. Maizime roti wa mwarume from nowhere. Akatanga kutenga machips. Mai muruku warizambeda. Mwona machoklets. Moto tengere waka mota. Imwe isaine kuti love iyo ine virus. Ano gunangane small house. Noti kuti all cases. Ma case mamwe. Ano gunangane small house. But ada kuvara vara. Kuti ito mwarumu ano guna kutengira mota. Iri virus kuti ani ma games haru kuita. Antanga kufunda naye ani nasi muruku piko. Zonza ano ndiri ku Eastly. Oba ato na ku side ku Eastly. Anja fambe neku. Nda kufamba neku. Wanana maya waneku sazi. Wano guna tulia ku church. Kunana maya weru wazano. Amen sangano. Amen. Tula utenda murumu wangu wangu on nice. Ndaka tengiru kwa mota. Asku ziyoti zipo izi. Zaka zembira pa virus. Inunzi I love you. Dangu ya zumbo tarot. Kuni wanu warimu jere as I'm speaking. Kuni wanu wakafa. Wana umbo binywa. Wakafira murudo. Maizime roti kunyangwe kubawa chaiko. Kuno wa mwanu wakangwe isi wakamushonga kadiki mumagi muskadi. Murudo wanu wachinye mwerera. That's why wakuru wa itaura zino irema. Sometimes ma smile ma hagi. Andi umamwe ese echo kwadi. So storage type of love. Ilave kungo rizina rizina. But I zatuke ichibapa spe moyo. I love you virus. Then kwa time iri very possessive virus hii. Very possessive. Maizu ya roti satana ave so clever. To an extent ya kuti. Akanguona oti musikana we aguda yutu kwa expose. Kune zinu ze church. Zinonoka sense maari. The devil is so possessive. Anu chaga minzi. Tse da wope. Kungo chaga minzi ze kutu. Usa terere soko iri. Endi kana chinga akupkanya. Waimbo gara kumberi ku church. Unupeso wa ugara pakati. Wa ugara umashura. Usisina basa ne church. A controller central processing unit and have a very possessive. Kuna mwanana baba, waka pukanyu wande this virus. In extended kutuwa mwacho wakudana murume mkuru chaye chayeka. Arukudana neka mwana kadika msikana kani 21 years. Murume mkuru achitambi sikuwa enda achidai zguanista. Rakere kubereka. Ukumai wanenga wachitishewe. Iya achinzi Ruben, iyo Martin, Crispin. Achinyemwe rari po wai. Satana atotora control. Yes, central processing unit. And the devil is so possessive. He is controlling everything. Zirikuitika mkatime upenyu. So virus raka destroy my computers. Raisans, I hate you. No. Rakangari siri clear. It was, I love you. Everyone, I want attachment. The quick thing jai gona kuita. Kuno vura. The moment yaru kuvura, virus ratopinda. Vana baba na namai, zimwe zwa tinofungi zira wati rudo, andi rudo rwe chokwadi. The devil, ane rimwe rudo rwa tukufunga wati rudo, andi rudo rwe chokwadi, anuda kutipaza. Ndruku tana ngura pa msoro pe love, yes. Love ya ndulo nditao renezo, ayinsanda grapas, inunzi I love you. Love, oro agape love, ino zatuka ichibapa na Jesu. Jesu ndiye muruma akasi ya denga. Aizitira iwe neni. By the way, mai wakanga wariwe kukwereta. Guwa rakanga wariwe kukwereta. Gene, John chapter 3, verse 16. By Beruno Taura, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Kunemwe muri, wakanga watenga stand, ya wari kukadzira, wachipisa marara, wachipisa sangu rakanga riripo. Time wano vunza natu, huku ya yangaini wana naini ya indepi.
Vano itarisa ya diese huku ya indepi. Huku ya kanga esiru kuwani. Kwa leta onu wakaona huku ya roast kwa. So pawai pisa sangura kanga ripa stendi yao. Huku ya iguna kujamba. But ya kaonoti wana hawa gune kujamba. So chayaka itayaka vumba mira niyo zayo. Ndoba ya piskwa. Surprisingly pa waka sumuza huku ya wakaona niyo ziridzipenyo. Do love ya ndiru kutawara nezwa inunzi agape type of love. Ino zatuka ichi vapa na Jesu. And the same iye ndi anunyura through John. Anoti beloved, do not love the world or the things that are in the world. Because if you love the world, the love of the Father is not in you. Satan acha kupa rudo runo tapira rosatu ambona. But rudo iroro harusu rechokwadi. Rudo rechokwadi ruan kwa muna Jesu. Nyamatate inopenya mudzwe rudzi rwa Davita. Iye muvambi nemupedziso kutenda kwedu. Uye anotaura tarira ndakanga ndakafa. Ndampenyu nekusingaperi. Murume uyu ndiye ane rudo rwechokwadi. Ende anogona kuponesa murume uyu. Endai ku Middle East. There's an empty grave to prove that my Savior lives. Umwe muimba anotaura anzi, there are things I may not know. There are some places I cannot go. But this sure I know my God is real and I can feel him deep in my soul. Rudo rwechokwadi runowanikwa pana Jesu. Be very careful. Mamwe mafavors aasi echokwadi. Nyaya yekupedzisira inosuwisa inyaya yekufa kwa Abuneri. Abuneri akanga auraya munina waJoab. Ndobva atiza kuguta rainzi Mahanaimi. Mahanaimi rakanga riri guta riritiziro. Samueri anobuditsa nyaya pachena agara Mahanaimi. Joab plani yake yakanga iri kuraya Abuneri. Paakanzwa kuti Abuneri akamboinga auya kuHebron ndobva adzokera. Laki rakaitwa na Abuneri nderekuti paakauya achitaura namambo Davita, Joab mutungamiri wehondo weimba ya David akanga asipo. But Joab anoronga nevamwe varume vanotera Abuneri. Vamutevera vakamuona across ave Mahanaimi. Soko ramwari rinotaura vakataurirana kuna Samueri. Vakatumira nhume ndobva Abuneri adzoswa. Hanzi Joab akaita songa da kumuhaga achiti munin'ina wangu. Ndobva azomora bakatwa. Ndobva arinyudza mudumbu maAbuneri. Abuneri haana kutandaniswa. Haana kubwinywa. Akafira muhagi. Kana pane munhu akachema parufu rwaAbuneri akanga ari mambo Davita, ane mazwa anotaura makumbo akanga usina here, maoko akanga usina. Wadireko kufa rufu rwebenzi? Reason muIsraeri vaiziva ainzi maguta erutiziro. Once ukangokrosa border, you are fine. Abuneri akanga akrosa border but akanyengetedzwa. Be very careful. I love you. Virus inogona kunyengetedza. Inoda kutaura newe zvishoma zviri sweet munzeve. Chenjerai vasikana tumarumu tuyatwa munopinda muri tu. Amudzoke makadaro. Abuneri akatorwa vari tu na Joab. Vakaita kunga vada kutaurana ende Joab. Akaita seunga ane rudo. Seunga ada kutanga new page. Abuneri akafa sebenzi. Akafa ari kunze kweguta rerutiziro. Akafira murudo. Let us be very careful. Zvimwe zvacho kubasa. Kudzimba, kuzvikoro kwatiri, even my relationships, zvinoita sekunge rudo rwechokwadi. Ndi Satan anoda kupaza. Because Satan anouya sengirozi yechiedza. But thank God, pane rudo rwechokwadi, agape love, runodzatuka richibva pana Jesu. Rudo iri ruri kukukoka mukoma na musikana. Whatever, zvingaitike, zvingaite sekunge zvinobhohwa, but zvinoupenyu husingaperi. Mwari akukombore nekusingaperi. Akupei tariro inonon kwa muna Jesu Kristo. Amen. Tese tai, tase wai, tapumuka kure. Ginga wana senyin ziram, yeku amudangam. Dirin ziram, ilumenyu. Sineni dirinzira dirinzira ilumenyu au ikuna baba.
natendere twanenamo mwari anondinzwa apo wachinji wachema dozi wasenyidi dirinzira idiumbenyu sineni dirinzira idiumbenyu au ikuna baba sineni kuna Kristu nzira nedi andi chapumuki andi isa kuna baba kumushawe mbili dirinzira idiumbenyu au ikuna baba sineni dirinzira idiumbenyu au ikuna baba sineni dirinzira idiumbenyu au ikuna baba sineni. Dirikufungane kunaka penyika iyo ndicha shika pawira netiti ndicha mina na muponesi ndicha wane nyere ziere ndicha wane nyere ziere chilemba mumane ruzuwa awira nomukanda pone satowe kumusha dichawa nenyere ziele musima na tenzi noda kuna mata diwese muwani wameya nyereti ya tupe nyaiga weyangu pamusi unachi sapaso dichawa nenyere ziele chiremba mumane ruzuwa rawira pone swatowe kumusha dichawa nenyere ziere dichawa dichawa nusu wa Jesu nomuparu kuzo narimi sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyelezi chirema dichawa nenyere ziere chirema mumane rusuwa rawira domuka ndapone swatowe kumusha dichawa nenyere ziere dichawa rakuona na usu wa Jesu ndamuparu kuzo narini sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi dichawa nenyere ziere chiremba mumane aluzuwa rawira ndamuka ndapone swatowe kumusha dichawa nenyere ziere dichawa nenyere ziere chiremba
Amuka ndapone swatowe.